Ladies and gentlemen, we are back again today with Mutumwa, fresh from Vic Falls. Vachangobva kumapopoma. Mutumwa togamuchirai. Aiwa tuti murise mkwamazigo. Mkwamazigo vari nani? Tirongonzwa mkwamazigo. Yes. Atombokubvunza imimi. Mkwamazigo makavatarisa ndiwindi here kana ndi journalist? Aiwa is a journalist. Zigo is a journalist. Actually anditi. Apostle TF Chwenga anoshorawo Zigo. But Apostle Chwenga ndo vakatoita video achiti Zigo is a journalist. Kuri vati mapandukirana. Anyway, murise mtu. Aiwa ndiraiti mkwamazigo murise. Better. Kwangu rise ku Vic Falls. Vic Falls kwangu kwakanaka chaizvo. Tisatataura nezvenyaya mamafambira. Ndakaona mapicture enyu makapfeka maraincoat muchimingila nevarungu. Munongoziva kuti ndo zvakaita nzvimbo yacho. Yes. Inenge nevanhu vanenge vachiita zvinhu zvavo zvakasiyana-siyana vakawanda. Alright. Saka tine pamwe pautro panga tiri pa N1 hotel. Pana mwarungu wakazongonakiwa nenyaya yekuti muprofita chichi ino that. Kuti timbofamba tichienda nemichitenderera chichi. Muchiona nzvimbo. Chinzwa kuti zvikufambawo seiwo yes ino that. Varungu vanotodawo kutobatsirwa. Munotovabatsira? Zvakanyanya. Saka munobatsira nechishona here kana chirungu? Tinenge chitaura apa ndikonotaura nechirungu anditeka. Kana ndikonotaura noshona. Komana achiturikira anditeka nechirungu. Alright. Akaona ipapo yes. Tsanangudzo zvinobuda. Zvakanyanyisa like pane mumwe takataura nhau dzake dzeupenyu hwake nezvikuitika nevanhu vakamuvhara mari. Andomukana. Yes, aibva kuNetherland muni anditeka. Yes, asikasangana kupi ikoko. Yes, saka kureva kuti zvezvezve kutoprofita chirangava murungu chirangava munhu wese anoprofitwa chiri tambo yebhutsi inoprofitwa. Varungu vane mhepo here? Hakuna asina mhepo. Kunenge vakadzi maZimbabwe. Kuti makati ndachiri kuna England like time ndandiri kuEngland anditeka. Ndikatoonawo kuna vamwe varungu mastreet kids vatofamba mustreet vasina chavanacho. Saka kureva kuti varungu vatori nemhepo dzavanotovatera. Asi inokuti nyika dzedzo vazhinji vacho vanonyanya kuswiza muzvinhu zvakanzi satanism yanditeka. Masatanism andi zvinhu zvavanobhelieve vazhinji zvacho. Saka kuna kuti panoto nemhepo maspiritual anenge ari mavari asiri right. Panororwa ndikuona vane Zimbabwe hobo vari kuenda kuUK kunyanya vakadzi vari kuzoroorana nevarungu. Hako vanenge kuzati varungu kuingendo vanenge vakamufananisa vanhu vatema. Zvinhu kuti sinongozvikoshesa kuti murungu mutema anditi vari vashoma. Asi sezve kuno kwarungu vari vashoma. Asi inokuti kuingendo vanenge vatoriko. Iwe mubreaker munhu nguva munhu unenge panzi munhu nguva pa uyo ndiona unenge zvinhu zvakakosha siterei kuti arona murungu. Aiwa hapana chakakosha darona murungu zvakangofanana. Alright, saka mhepo dzinotera vanhu vatema dzinokwanisa kunovhiringa here mumereji yako nemurungu wanenge wakarora. Zvotovhiringa dzasototi zvikutovhiringa. Like dzimwe nyaya dzandatombogadzira anditeka dzaitovhiringa. Like last time ndiri kuUK ndikaenda kuLondon kune vanhu vaitovhiringidzana murume nemukadzi mubreak muZimbabweans. Yes, nemurungu anditeka yes. Vaitonetsana vanhu vavo zviri rafu andokonaka. Yes, kana pane imwe program futi yawakaona futi yemumwe murungu airoyiwa wandikagadzira anga ne 17 years asingafambi. Program yemwe kuisecha ndikaita pandikaenda kuUK pai. Yes, ndikaita program iyoyo yemumwe murungu anga asingafambi kwa 17 years. Makumbo akakabata anditeka. Ndikaita munamato ndikamita ndikamugadzira akatanga kuita kufamba ku 17 years. Yes. Asi murungu yeye akarora mubreak anditeka muZimbabwe zvakare. Andikona. Saka kureva kuti varungu vanotoroyiwa. Vanasingaroyiwa vanotoroyiwa. Ndikauraya murungu inini murungu anomuka ngozi. Chinoitika nzonje kuti kumuka ngozi kazhinji kune mafamilies anogadzira vanhu vavo. Zvafana ndi mukamazigo imimi kana musingatogadzira munotongoraiwa zvakatorova. Munowazere vanogadzira bozi inini ndokurayaiwa mamanje. Chinoitika mukamazigo ndechekuti kuna vamwe vanogadzira family yavo. Anopanzisa kuti munhu akangobatwa chete akangouraiwa chete anodzoka wega. Like vati muzhinji kuna nagokwe. You know that kuti vanotogadzira mwana chitozvarwa anogadzirwa. Kuti anything chinoamaffecta like matonga kuna nabhinga vanogadzira. Kuti anything chinoita sechinomaffecta. Zvafana kuti imimi nyaya yekuti kumuka ngozi yeye. Havasi vese vanomuka ngozi. Kuna vamwe vakatouraiwa zvakatorova. Wangotsakatika. Yes. Yes, apa mwana bva tanzi munhu angouraiwi munhu wese anomuka ngozi kumuka ngozi unge munhu akagadzirwa. Yes. Muka ngozi ndonge munhu akagadzirwa kuna kuti kuna nanyanga kunotungozi zvakawanda
kuna Mutare kuna ngozi dzakawanda pana chief Mutare yes because of kugadzira vanhu vaya vaigadzira vana vavo animapona zvafanana nekuti imi mukomazigwe kana musina kutogadzirwa makatongorohwa panapa munozvoma kutodhakwa tu imwe ngozi inouya nemunhu wakatarisana nemunhu wauraya maziso makaita na face to face achipedza kungofaita face to face newe zvinotoramba zviri mumaziso mako zvakutanga kutofamba munhu yatogara muropa rako iwewe ndosaka vanhu vanopfeka mamask yes because munhu anoteera maziso kwanzi futi haina ngozi pati kuti aipape kuti ukarova munhu ari uko anditeka musina kubvira mafesi namaziso kurada pana chinoteera asi ukamurova direct kudai so nepfuti akakuona anoramba ari mauri tasona dzimwe nguva zoti tina vanhu makomrade ataiziva yanga vakarwa hondo kudhara vamwe titenga nopfungwa dzisina kukwana ino chikonzero chii inyaya kuti pamwe nguva munguva dzehondo ane vanhu vakaataka anditeka vanhu vakafa vakamutarisa kureva kuti dzimwe nguva futi akauraya kana mumwe munhu akagadzirwa animapona yes saka ngozi iriko baba ngozi inotoitika asi nditi kuna vanhu vakagadzirwa can tu matacha namaziso yes anditi mapona ayo Mutumwa nyaya yengozi tazombosvika nepo nyaya tanoda kutaura inayo yekuvic falls trip ramakaenda pane nyaya yebhodhoro chimbondiudzai zvakafamba sei panyaya yebhodhoro bhodhoro ndakaita munamato webhodhoro munamato webhodhoro wanga uri munamato wevanhu vakawanda saka tikaenda tikauita kuvic falls wakapurisa maresults avo mamune mazita mangani manga mune 260 pepe tada mune 150 katikazopushira kuenda 260 anditeka already ndaikoko futi vanhu vazoona interview yatikata paairport kuna vamwe vanga vasingagutsikane kuti achazonga nebhodhoro kuenda kupinda kuvi asi vanga ndikazona vamwe vautanga kutoresponda vamwe vautanga kutera anditeka same day ndikazotopinda ndita mu278 anditeka kureva kuti kune yes vamwe vakabhilivha vaona shuwa tatokwira ndege nebhodhoro riya ndiyokona saka isi zvinhu zvatinongoita isi kutaura chete tichitoita zvinhu zvatinochitoita mazita 278 angari mubhodhoro angari mazita aya ndiye vanhu vamwe vainetsana mamarriages vamwe vaitaura nhau dzekuti vanoshereketwa vanorarwa kuti vavakadzi usiku vamwe vanga vari vanhu vaichema nhau dzepfuma business kuti ndiita business vanga rifambe zvakaita se zvakanaka vamwe ndo vanenge vachichemerawo nhau dzekutiwo isusu mamwe maprofesa almost 4 anditeka vaitida kusimudzirwa wanditeka pazvinhu zvedu zvatinoita ndivapaona maprofita aiwa zvikomo zvotopanana muti hatingava because level yavo inenge iri level iri pasi yasoda kuti waitawo level asi zvinhu zvakaipa here because ndinonzwa zvichinzi no maprofita akaenda kuna madzibaba masango maprofita ari kuenda kumapostori zvafanira neng'anga anditeka almost 4 dzanga ndinadzo ana manjuzi vanga vakusimbiswa ndite saka hazvina kuipa kureva kuti vanenge vakusimbiswa animapanzisisa kuti level yako nelevel yemumwe munhu zvinhu zvakatosiyana animapona saka maprofita already totosimbisana animapona ndite kuti anoite zvakati kana nyaya yenyu mafambira panapa ida kuti tikwire gomo chete tinamati ngaakitire zvakanaka koma celebrity angari mangani mubhodhoro pampakadirwa shuga pampakawandwa asina kutarisha mazita evanhu asi pampakatowandwa noona sakuda tichanyazira kuti kati sparks angarimo zvokunozoita rekusiririko then mubvunzo wangu next ndewekuti next bhodhoro ririko rini tisati abvunza ine zvada kubvunza zvemapopoma next bhodhoro izvozvo handisati tatanga kuita bhodhoro munamato bhodhoro because ndiri kumirira munamato andikaita kuti uratidze maresults hatimhanye kuita zvinhu tiri kuda kungunakidza nokuita zvinhu like ndiri kutoona mumwe munhu ari mvura iti ndauya nanhengi zvakazoti andikuona bhodhoro rere handina kutaura mazita evanhu handina kundiya kuzoti ndizopublisha kuti ndakudai so ndaida kuita zvinhu zvangu ndichitaura mazita andanga ndakanyora inini ndichiziva kuti ndina nhengi andimapaonaka saka kureva kuti next bhodhoro richauya after 2 weeks taona maresults ezvinhu zvatikaita kuti zvabuda here handizoti munhu esakaenda kunorima kumunda anofanira kukohwa kufanira ndakohwa shuwa ndakohwa yes oziva kuti next week next time pashizha rinoteera ndinofanira kuwedzera goho rangu ndichienda apa kandi nhau iripo ndeyekuti patikasangana vanhu vakanyanya zvinhu zvakanyanya kukasira kudayira ndizvinhu zvakaita sezvipi kureva kuti zvinhu izvo zvine tifanira kuti tichishanda nazvo mubhodhoro munogona kuwanika chimwe chinogona kuramba futi mupi imomo toziva kuti sezvaramba rega tidire nazvo futi tidzokeredze tiite zvakati
saka kuti vanhu vedu totaura kuti type yeminamato yaunonisa ndikudira zvakanaka kuri kuti ngatiwedzere imwe minamato akuwedzera minamato zvakare. Alright, pane nyaya 2 dzakanetsa paredhiyo wiki ramaenda ndizvozvo yekuti anga ingari nyaya yekuti chii chakanyanyokosha kuVic Falls chamakashaya kuno kuWaterfalls. Chinoitika ndechekuti Waterfalls already wakatarisa mvura yepaWaterfalls mvura yechimasuweji ayanditi masuweji saka handingaende kurasa handingaende kutamba neminamato masuweji meme anditi level inosiyana kutoenda kuVic Falls kureva kuti kune vanhu vakatondinde kuVic Falls animapona saka kureva kuti kuVic Falls inzvimbo inotoya varungu wakambona pamapopo mainye paWaterfalls achiuya varungu area ayo panongoya masisters panaya masisters nezvigunduru zvinoenda ipapo apa vamwe vanenge vaita zvavanenge vachiita ipapo ndopona yes ini ndakaenda kuVic Falls because Vic Falls inzvimbo inosvikira vanhu vakasiyana siyana vanobva nyika dzakasiyana siyana saka minamato andaitoita wende tanga tatora dhagare nzvimbo dzandaitora ndichitora kugadzira matopi iwoyo kuti kana munhu ndichita nyaya yebusiness kureva kuti business yake inofanira kusvika palevel yevanhu vanoya munzvimbo dzipi idzodzo kaitora nyaya dzekuti kuti mamarriages muye munoenda vanhu vane macouples anoenda muye muyanditeka murume nemukadzi vanoenda kufara kupi kunzvimbo iyoyo kureva kuti zvandaenda kuitira ipapo apoka zvinhu zvandiri kugadzisa zvokuti vanhu zvifambe kuvanhu animakona like last time andichivhaya anga ari mbori kuVic Falls kureva kuti kunotenda vanhu vane mari dzavo aiwa no hazvivo ndine mari dzangu chaizvo ndine shoma yangu yekuti ndikwanise kudya nemhuri yangu anditeka asi palevho yemari hasati asvikire palevho yemari mari anozosumudzawo vanhu nedzimwe nzira ndipapaona nditeka saka mati masvikire palevho rekupo ana Dorcas moyo kupa here wapo kana fortune no chinoitika ndechoti level yasati asvika anditeka itisu chitiri palevho yekusumuka anditi asi nditosumudzwa naMwari chimwe chese chine nguva yacho yes wese vamukutona novari kupa vachoka vaitowawo vanhu vakutambudzika asi vakazendiswa palevho yekupa saka kureva kuti level yekupa inonga inotobvira mukukura mbichana hakuna akatanga akakura but tangopura nepo idi baba makaiona sei nyaya yakaitika kuna Dorcas yekuzoti vanhu vakatuka chinoitika ndechekuti munhu kana uri panyika haugonere vanhu vese munhu haufadze vanhu vese zvanotaura panapa zvogona kuchitotukisa nevamwe vanhu saka kureva kuti the more time yakatukwa the more time yakasangana nekugamuchira kupona so the more time yaunoshorwa iyozvika itori example itoripo yoiye the more time yanowanda vavengi wako wakawedzera munamato the more time yaunowana upenyu hwakakurisa the more time yaunobenefita zvinhu zvakawanda mari ndipano kunzwa ipapo. Alright, nyaya yechipiri yakanetsa paredhiyo inyaya yaTete Tilda vane mhuri yavakaita interview chinzi pane zvinhu zviri kuvanetsa zvakasvika pakutoti vachibva kuinterview here kana kuti vari murodhi handichanyazoziva mhuri yakaita accident vazhinji vakafa uye mashiripiti yakabva kuti foni yaTete Tilda isvike pakufa vari paredhiyo mukureva kuti mashiripiti imhepo saka hanzi pane vaprofita hanzi vanosvika vanganiko vanenge varonza vanosvika 10 kana kuzokanganisa vakadonetswa inini ndiri ready muri ready ndiri ready ndakatotaura kana patisana ndakamudza ndaka ndiri ready kuendera vanhu ivavo handisi kuda fiyo kubva kuno munhumba isa fiyo yangu ndiri ready andandiri ready ndiri ready ngomasiku ndiri ready chero vamhure chechitozvinzwa panapa ngavandibati ndiri ready handana sendiraura ndiri kuda ndoda kungopedza dambudziko iroro chete yes ndiri ready mukomaziko zvoto zvine mazera mukomaziko kwekwe vanenza kuti vanenge vaenda zvakazasaimona kuti last time tikati zvoto zvine mazera ka kureva kuti kuona kwakasiyana malevels ekuona pane inini izvezvi mukomaziko zvezvi ndizwa choda kuenda kekeyoko ndakakwira shuwa ndakanamata ndakarara nchinamata pasowe pangu inini mangwana chisi mukomaziko ati simuke tiende ndinoenda kupedza dambu kana inini kana ndati kana zviri zvino chokwadi inini ndiri ready Tete Tilda tunotova invite ipapo ndandiri ready ngomaziko ndiri ready and handisazochinjira vanhu ba ndandotanda ndiri pa live pana ndiri ready ngomaziko ndiri ready yes ladies and gentlemen mawanzwa mazwa masango vati ndiri ready for mhuri iyi yanetsa paredhiyo mangamati ndiri ready muzoti chinoitika ndechekuti chinhu ngomaziko zvoto zvine mazera
because nyaya idzi tikadzadzipedza kureva kuti dzinodzikisira level yebasa raMwari. Ndoda kuti inini kamachaenda kamutore makamera mutanzi madzibaba wamhanyiswa shoti chiona kuti wamhanyiswa handingasarudze kupera mukomaziko ndiri chikatapira ndoenda ndiri ready. Alright. Saka ndamirira ngoti chite muzondudza kuti vanhu ivai vazoti hatiendei vawanika kwakanzi ndiri ready varonga ndiri ready. Ndofunga manzwa mutumwa wara maningo ndiri ready ndo kana mukatoti mangwana nhasi totora chinamata mangwana toenda tonamata totosvika ipapo pacho ndiri ready. Hazvisi kuti tombotagadzira kuti tire zvombo zvokurwa nazvo tinazvo pano muna zvakakwana. Aiwa ndikupaona mutumwa. And then one last issue tisati aenda paurongwa hwaminawo pamberi apa ndinoona naApostle Chiwenga munomboitawo back and forth chichichi pachitanga pari kuchinjarwa mashoko. Pane nyaya kana maiono yavo naEvangelist Muparinga maishisi awo handiteka yekuti vanenge vachinetsana handiteka kureva kuti nhau dzokuti kana tiri vanhu vaMwari tichigara tiita zvinhu zvokunetsana vanhu vaMwari ukana vanhu vaMwari vakushoropodzana chete kwati pakati pavo umwari uri kusuduruka pavari animapaona umwari kuita sei uri kusuduruka pavari. Vanhu vaMwari hatifaniri kuti tinetsane zvokuenda kumberi stereki zvokusvika panguva yekutoti makutosvika pakutoda kutorwisana makutoda kuti zvizvo zvekutotaurirana mashoko ekutaurirana status yemunhu palive kuti hakuna munhu asina dambudziko rake. Zoti vatasa nyaya dzekuti zvese anga chiunza kufirwa chichi zvezvo zvagara zvinotowanika zviriko kuvanhu vese hapana asina kufirwa vari vairi andopona nditeka yes inga chakafanana ninjia mhuri yangu yakasanga neextend zvezvo zvagara zviriko cherekusika kuti asa mwana akayasetsa zvakati no zvezvo zvagara zviriko saka ndiabhura anotoedza vanhu saka saka ndiabhura saka anotoedza vanhu vaMwari zvakanyanyisa saka kuti tinotoa maprofesi maziona kutonzi akabatwa achirepa inyaya dzekuedzwa saka isi kuti isusu vanhu vaMwari havafaniri kuzorwisana vafanira kuti vawane nguva dzekubatana unamata. Ipapa panyaya yemaaccident yamataura iyoyi vanhu vanobvawo kuti pese pangoita munhu accident pashayikirwa upenyu kana munhu yaine kubudirira kwaari kuita kuti urombwa ndaona hapana chiumaster izvezvi inzwa mazimbabwenzika ameti pfungwa dzedu dzakasikwa sei. Mazimbabwenzi vakangonzi munhu akangota ipapa makachuka gumba unzi maroyiwa pachipo zvinhu zvinogona kungoitika normal handiteka zvangoita natural zvinoti zvangoitika zvega wachoka gumbo kandi accident iye yagara inoitika andogona asi nyaripo ndoti vanhu vanopfungwa dzekungoti chinhu chese munhu akabudira wese akaromba andogona ivo ngomasiko makatanga kuti amaripo mutonzi makaromba andogona ndobaona zvafana izvo nditotanyaya kuti mutanyaya yekubudira nditi nemanyaya dzemaaccident nditeka munhu wese akaita accident utonzi akaromba akazvodai so inzwa nzi accident iye yagara inoitika yagaenda sei inoitika andimapona saka chinhu chinonzi accident nhasi chanongotomuka pano usati sei chizonzi chazonzi vakaromba nyaya kuti chaitika kuna munhu akabudirira vanhu varomba wangani vakuita accident vachifa mungombowataurira nezvavo pano munoti sei musingazvitaure chikonzo kuti haana kuti munhu iye haana zita kana panoita kombi accident unongoti baba unoziva kuti ndandine makombi 15 ndikasvika makombi yapo kumatengesa yes mastrive junior ndikasvika makombi yapo kumatengesa right now ndikachinja business ndakuti another business zati kombi yaite kangokweshera chiteka mwenzi yangokweshera mutauni wenzi kuti kombi yabasango yatita accident baba yauraya vanhu 17 nipaisina kuuraya chi munhu unanipa yakweshera chete ndikambo hayafuti ichienda kuchigutuko ikabuda vhira ina kuuraya vanhu ikati pakatiwa picha chite kombi saka zoti ndikatonoti every week ndinogara ndiri pamedia chiri nenyaya dzekombi yamasango yadai masango yadai saka uzoti vanhu mazimbabwenzi ngavabvise pfungwa dzekuti munhu akabudirira unzi akaromba mapanzisa ipapo especially munhu mutema musamukwa maziko zvakafanana nati panapa ndakayandikawo 100,000 panapa team yenyu ndikana kuti hai zvinomo here tupi 100,000 usati munhu kwandiri kuna ngetori change panike zvaitwa muprofita anonzi Ian Love apiwa 150,000 zvezvezvi ndindotambira chete ndikatotodya pari iyoyo because yes andakona wiki inochivaya anditeka inzwaika bosa mwana kuti wiki inochivaya akaromba akazita zvakati wakamboenda imba kwakakona kuti akaromba unanditeka tu inzwa chinhu chekuti iwe kana wapiwa mari utsoke toti wapiwa mari munhu waMwari anditeka kana wakaona kuti mari yacheka ikasvibaka unongonamata woyeretsa wodya anditeka asi unosereti ndikubaona ngomaziko yembeseyo akatoteerera zvevanhu kutotisaitotora mari iyoyoka anenge atorasikira idanga andipe ndikutoida mari kana munoona nomuperekedza munotora
aiwa mari yababa inzwa chinoitika soni chekuti chi mate kutendwa kunosiyana ende yaitoti manza vanhu vangano vari muzimbabwe munomu wasati waonekwa vaprofita mangano sangazira isusu saka watobhotariswa watobhoonekwa akatoti zvaita yes andokona saka isi kutarisa kuti isusu chaitika nchekuti chete ukangozoona uchite nguva yekungopfugama unamata anditeka kuti yandipa wacho ngaakomborerwe anditeka uzati kutenda kwekeko unosimudzira kokuyoko wakapa vanhu vachivatambira vachivapiwa vakatenda nomwoyo wese kwati munamato muhombe ane mapaona ipapo saka isi kuti isusu profeta vanofanira kutora zvinhu zvezvo rova asi hatingavabvumire because iyo ndovanoziva decision yavo asi tikuzatsanangura nyaya yekuti zvinhu zvese vanhu ngavabvise pfungwa dzekuti kuromba then mune chiprofita chenyika chamakapa chiprofita chenyika chamakapa tichiri kunamata inzwaika mukoma masiku ndikapa chiprofita chenyika ndikandiona paida kuti kahondo anditi asi tichazvinamatira kuti hondo ite sei isaitike ibve hamuna kuzviona here ayo zvakaitika anditeka takazvinamata zvakaita sei zvakapera inyaya yekuti dzimwe dzenguva iyeyo vhidhiyo inofanira kuti mudzokororero yanditeka vanhu vazive kuti pane zvinhu zvatinoprofita zvinotoitika animapaona tozvinamatira takati zvera tichazvinamatira anditeka asi tichiri kunamata here izvozvi mukomasiku kunamata tinonamata nenhau dzehondo dziripo because hondo hadzipere dzenyika baba dzinenge dzirimo asi tinenge tichidznamatira kuti dzikundike because kuzati kudeka kworopa munyika hakukoshe hakusi right tofanira kukoshesa ropa redu tofanira kukoshesa kuti tofanira kuti tiite chinhu chimwe chete mapaona yes saka isusu tiri kuti isusu mwari ane marongero wake saka mwari makasamunamata munovhiringidza Satan Diabolos anoshekesa nyika Satan Diabolos yes saka tiri kuti isusu mwari dai atiita zvakanaka yes kunamata hatisi kuregedza mukomasiku alright then tichivhara zvedu mitambo yamakatirongera mwedzi uno yatiri kupinda kana tingangoti mwaka tikati mwedzi uno wekutanga musi wa20 tinenge tiri paushe kunze apa kusvika musi wa26 tinenge tine mutambo wepasika yes wopanonzi pauk alright tinenge tichine mutambo wepasika wedu watinoti mutambo wepasika anditeka yes wekudya chidyo anditeka pasika nechirayiro ndowatichinge tichiita pamusi wa20 kusvika musi wa26 anditeka kazhinji towanza kutanga musi wa7 tipedza musi wa14 asi nyaya dzekuti takatiza nyaya dzekuti pane vana vechikoro vazhinji vasiri kukwanisa kusangana nemutambo uyu yes saka takati isusu tichiisawo after maholidays toteedzawo maholidays enyika tobva maholidays enyika toziva kuti musi wa20 tichienda kumberi vanhu vese vanenge vakasununguka saka tikuti musi wa20 tichienda kumberi taakuenda mutambo wedu tunoita mutambo wepasika iwoyo unenge une masangano ese akapoteredza nyika ino yezimbabwe anotungamwa mutumwa masango anditeka totokokawo nevanenge vari kunze kwenyika kuti vauye vazosangana nomutambo upi iwoyo yes ko vanhu vane matambudziko anouya here futi mutambo ngomaziko matambudziko ndopatinchitorwa matambudziko akawanda ipapo ndopatinge tiri 7 days tiripo tichirova matambudziko akasiyana-siyana ipapo kuna kuti vese vari munzvimbo yeushe wokunze kana kwambo kuti kuuk ikoko vese vanenge vari kupi vanenge varimo vachitonzwa kufamba kwebasa ndimapaona nditeka yes like isusu ndopatitarisira kuti iwo vamwe mukomaziko chakukokai munge muripo ana mukomasparks vanenge varipo pasika anditeka muchionawo zvikufambawo sei ndoona kuti tikarongeka ikandi hatina kurongeka andimapaona tinopaona mashoko enyaya kupedzisira amwe vanenzima isu tiri kuti mukomaziko vane matambudziko akanyanyisa ngavauye vasangane munhu wamwari muziva kuti panapa papone vanhu vakawanda vanoshora havashayiki vanotuka havashayiki asi papone vanhu vakaita sei vakawanda tekinoloji yachinja andopona kuna kuti panapa zvatinenge tichiita panapa zvikuponesa vanhu yes takazviita mumazviro kwazvo nemuzvokwadi zvikuponesa vanhu nokuti ana tinogona takawanda animapaona tinozoona tarohwa kwatete tiudha tikanzwa kuti mwakarohwa manzi vaprofita vakawanda vakaenda ipapo asi vakakundikana ndiri redi ladies and gentlemen mawanzwa mutumwa wari redi tite tiudha mutumwa masango munhu wamunomboshanda naye saka ndokuti zvingambonyanyonetsa aiwa zvinetsezvi saka tinoronga. Ladies and gentlemen, and with that we are out.